Achipari mushe muri Zimbabwe, Nick Mangwana ofira nawe yekushedza kwakaita vanhu achiti yamubetsere Idi Mnangagwa kucelebrata road yakamendena yemuna second. Achipari mushe sasa yona mashoko auya achirostewana hope uchiona kuti bo subscribe or like utina on the bell icon. Tipinda paendo pakanyora chiti, dear Nick Mangwana, it is embarrassing for you as the chief government spokesperson to ask us to celebrate the maintenance of a road built decades ago by the colonial government, who would be elated if your regime had built new roads. You have spent the last 6 years celebrating road maintenance. It is embarrassing, Nick. Is your government so mediocre and visionless that it celebrates maintenance of roads built in the 1940s? It is concerning when a government spends more time congratulating itself for maintaining old roads rather than creating new ones. Aiwa azvipere mushe tikuona upo chimono vari kuya vachipisa aiwa Nick Mangwana vachimuti aiwa Nick Mangwana unga uchitishedza kuti hey vanhu uyai mutibetse kucelebrata aiwa kumaintaina kwakaitwa road yakagadzirwa muna 1940s but pane road here yamakambogadzira tinoona kuti aiwa kunotoshayiwa maroad links kunyange mumarural areas vanhu vachipinda nemumasango but muya muchishedza kuti uyai mugobetsera mutungamiri wenyika kuti agocelebrata aiwa kumaintaina kwakaita road. Tudzai mafungiro enyu moti kudi pamusoro pemashoko awo pinai comment section medu, subscribe, kulike, chonotira on the bell.